Tinokutokezai mabuja tauya nonhau dzanyasi zuva rochimakumi nonhatu mwedzi uno waiyeka kunguru tiri kutandira pedu nokwamutoko ipapa paburika kutoti kambani inonzi Mutoko Royal Fruit and Veggies yakagopowa mari inoita mamirioni mapfumbamwe omari yekuAmerica nobazi rinoringana zvochidiki kuno paribe ari kuziva kuti waridzi womariyo kambani imbanani pokare kuti wanoita nezvei pokare kuti mari yawagopuwai wagoipuwa pakudii nobazi rehurumende. Izvi zvakaburika nokuti mferefete mukuru wehurumende agotadza kupuwa mapepa anoratidza kuti kambani iyi njani pokare kuti wanga wabvumirana kuti kudini nehurumende kuti wazopuwe mariyo. Regai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinoperera papi. Waakuda kusvipisa zita rekwedu kwamutoko manje. Kwaino makurukota wehurumende amunangarwa iro zambuko pachirundu iri raada kuti rivhundunwe pokare ritangidziwe riitiwe zviri nani. Wari kuti iwo wakaona kuitiwa kwakaita zambuko roBeit Bridge kuti kusvino kuno ndozvawakutedzera pokare kwaipa chaitoisiwa mari inoita mamirioni makumi matanhatu nonomwe omari yekuAmerica $67 million pachirungu. Kana waisa iyoyo ndokuti zviite zvisvino ndo pawanenge wakuziva manje kuti wachazoita sei. Ukaona pakadari waziva kuti pakaita kuita kunyangariwa tikundoemba kuti zvichaita kuti nzvimbo iyi igodhura kupinda nokuburika munyika. Zviri kuita apa Beit Bridge paye charamba takaringa uku gurukota rinoringana zvekutekedzwa kwezvinhu Felix Mhona agoreketai kutoti takutoringira izvezvi kuti tichiite manje kambani yondegeyo Air Zimbabwe kuti kwai chigotande pokare kuenda kuBritain kunhandare yoGatwick pokare nokuti iende kunhandare yokuLubumbashi ichipfuurira ichisvika kuDubai. Rekai tigoona kuti wachazvitanda rini pokare kuti wachazvikona chere nokutoti ndegedzo Air Zimbabwe dzanga dzakarambidziwa kusvika kuEurope pokare kwai kuno zvikwereti zvawanga waribe kubhadhara nokuti pokare dziribe kunhadzirisiwa zvisvino zvokuti dzainzi dzinokonzera njodzi kana dzikasvika ikweyo kuEurope uko. Rekai tizviringe nokuti nhau iyi inotoita kuhwadza kamu yaano makore anotopfuura 10 ichindoreketiwa kuti ndozvadakita imi pakaita kuoma chaiko. Rekai tigozviringa. Wanogara muSouth Africa wari kuZimbabwe wari kuita kufadziwa nokuti kwai mapasipoti yakutandawo pokare kuuya. Izvezvi zvaburika manje kwai aiwa gouyai mubhadhare maridzo nomaridzo makadhi kuita tusvinu ndo chaiko kubhadhara nomari yokadhi iri mukadhi kamu ndo kunoita kuti zvinhu zviite zvakanaka. Asi chiri kundohwadza kwai pachindori nomari iri kudiwa iri musoro yacho $300 omari kwai iri kudiwa pachena iyoyo iri kuda bazvo kubhadharwa nokadhi. Unobva waita kuona kuti wakuru kwedu iri pano chancho chopfene chete ipapa. Rekai tirambe takazviringa. Wakambotora mapasipotiyo wari kuti iri kuita zviuru $3,450 3,450 pachirungu kuti utore pasipoti. Kuno ukaengedzera $300 inobva yaita zviuru $3,450 3,750 pachirungu. Kuita kubanzuriwa chaiko pakanyangaritsa. Asi tikaiti ngotenda kuti zvaakuitiwawo munyika medu muno, munyika muno vanhu vacho imomo. Wamwe wanoda zvinhu wanga waita kuita kuteya kuti takochoita madiri aJoojina wakazohwadziwa fani wachiona kuti paribe madiri aJoojina zvatobhenda paye. Kwai vanhu wanga vari kuongororwa kuti mushonga wekudzivirira chirwere kuti munhu areke kugotapukira chirwere choshuramatongo chichi HIV pachirungu kwai wakatoita kuvhiringika ipapa nokutoti wakatozomisiwa kuti ureke hawo kugopuwa vanhu nokuti wanga uri kuramba uchindoita zvibodzi.
palibe kana kubenhutsa kana kuderedza kwaungori kuita kupararirako chirwere. Vanhu vangu vakaita kugadzirira kuenda kosikinya tukono waita kuhwadziwa fani. Asi tiri kuramba tichindoti wana chiremba kurambai muchiita basa renyu zvakanaka. Mapurisa agoshamisa vanhu ari kundoburitsa usu hwomunhu hwaribe kana nozita wachiti tiri kutsvaka munhu uyuyu nokutoti munhu uyuyu ndiye watiri kuda kuti atinyepe kuti akaisa kupi mari inoita zviuru 300 zvomari yekuAmerica, $300,000 pachirungu. Asi wamwe wanakadzitape wakangwarira watovhundunura nyaya dzokare wakabva watoona kuti munhu uyuyu ndiye munhu mubodzi ari kunzi ari kutsvakiwa nomapurisa panhau yokubhombiwa kwakaitika wamunangarwa kuWhite City Stadium. Kuna wangu wari kutiitireiko muembe wakadai. Rekai tirambe takaringa kuti zvichapera sei ipapa. Tinoramba takaringa tichindokunyepai kuti zvinenge zvitikaira sei. Tsaona yagoitika pamugwagwa wongundu unobva Tanganda kwaipapa yakuzogwarasha vanhu vanosvika vasere wakomana. Ndikuti mweya yawo dai yazorora murugare vanhuwo ndikutoti pakaita kunyangariwa apa. Mapurisa vari kuti ivo vari kuendesa basa ozimura kumatarodzi mhosva basa vanosvika wana wagoburitsa magonyeti anosvika 26 26 pachirungu achienda nochicheriwa chochrome zviribe mvumo hede. Ndikaiti kuona kuti zvinopera sei. Ivo vari kureketazve waribe kuzoreketa kuti vanhuwo waigozviburitsa vari kuzambuko ripi. Asi kuziva kwedu zambuko riri kuendesiwa naro zvinhu zvakaita sokiromo izambuko rinoenda kwaMutare kuku iro reForbes. Ndikaiti rambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Asi panenge panonyaya kuziva kwedu kuribe munhu anondomukira kuburitsa kiromo aribe wakuru ari mugosi machemo. Ndikaiti one kuti zvinopera sei. Kanzuro yeguta raHarare yatanda izvezvi kureketa kuti taakutochera pasi kuti tiise tambo dzinotekaidza magetsi dzipinde nopasi kuramba dziri kutekaira vanhu pamusoro muguta mumu pokare kuenda nzvimbo iri kuitiwa iyo musangano wosadhaki hehede. Idiwo vanhu vagotodokera vari kureketa kuti sadhaki yatinakirai ngairambe ichindouya mwedzi unouya toita pokare imwe sadhaki, mwedzi unouya wacho toita imwe pokare imwe sadhaki. Zvinoenda zvakadando nokutoti ndokutoti wakuru hurumende watatamuke waedze kusimuka nokupfakanyika kuti watiti nhadzirire zvinhu izvo zvikuisa matambo pasi. Aiwa ndozvizvino ndozvinoitiwa kunyika dzakabudirira. Kundoti pese pese matambo anenge andori mudenga achindodidi. Ndikaiti rambe takazviringa ipapa kuti zvichaperera papi. Toramba takaringa tichikunyepai. Kambani iri kuchera kumanhize Yodinson yagoramba kuti kuna vanhu vakapfa nokutsitsiriwa nochiutsi hwagotiwo aiwa kuribe zvakadando. Kunorekai tigoona kuti zvichapera sei. Tinenge tichikunyepai kuti kune zvimwe chere zvinenge zvaitika. Wanga wakazvireketa izvozvo wati wareketa kuti ichokwadi chere kana kuti umbowo hwazvo wari kureketawo wahuonepi. Tichange tichiringa ipapo kuti zvinenge zvipera sei. Bato roCCC riri kuti isusu kwai bato riri kuri kutungamirwa naiwo ana Mukwananziku kwai wagoreketa kuti isusu zvaakuitika izvezvi tatoisa dandemutande reGoFundMe kuti vanhu mugoise mari ipapo mubatsiridze kune hama dzedu dzakasungiwa dziya wana Jameson Timba newabiyawo. Kwaitu watoda kuti wayamurike kamuno mari nozvimwe zvokudandando. Kunowa kunzi vanhu goitai kanzatu kuti zviite zviri nani. Rekai tione kuti zvinokoneka chere kuti zviri kuitike izvozvo zviite zvakanaka kuvanhu wavo. Tikaringa dziri kuitika dzomutambo kwainozifa takatsvaka kuita kuti tiise vanhu vanorairidza chikwata choZimbabwe. Kwaipapa bvunzo dzatakaita takadziita naGerald News tikaita naMichael News
tikaita naMarcio Maximo, tikaita naAnthony Hey, tikazoita pokare naWinfred Shafa. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Wati wachatinyepa mazuva ari kuteera yakuti wauri kuda wacho mbani. Kitsi Coventry gurukota rinoringana zvemutambo ragovhura nhandare dzokutambira mutambo wobasketball pokare nomutambo wonetball kana volleyball. Ipapo rekai tione kuti zvinenge zviperera papi kuti wazviite. Kwai wazviita kwaGutu ndiko waisa iyo nhambuko iyi panonzi Parafamoyo. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Chatoti hwadza kuti waribe kuratidza kuti panochere zvimbuzi ipapo pokare nonzvimbo dzokushambira kana vanhu vaita zvokutamba mutambozvi vanoda kuita pogoshambira pokare kuti zvindori pamhene pakandoti paribe kana chii chinodzivirira kana kuvharirawo mvura ikandouya vanhu vakutoti dzvamu kutiza dutu rikauya romhepo zvino zvanyangariwa pokare zvakaoma komana. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoperera papi. Tikaenda paSirese izvezvi muSouth Africa worudzi wemaHawks wanowisa vanhu vanoita zvochima chambudu zvakasimba waye wagoreketayo kutoti wabata zvinhu zvinoita mamiliyoni 50 omari muSouth Africa zvowanhu vari kufungidziwa kuti wakaita zvinhu zvisirizvo pakutekedza kwomari. KuUganda mapurisa adokerera ari kusunga vanhu, vamwe vachiita batai murefu batai mupfupi nawo, vamwe vachiita chipi nochipi. Kwaiti kudaba vanhu vari kuratidzira kuenda kudhuze noparamende. Wadokerera kudokerera chaiko. Rekai tione kuti zvichaperera papi. Tikundoimba kuti paribe anokuwadziwa. Zviri kuitika izvozvo tinoramba takaringa. Kunyika yeEthiopia kwapfa vanhu vanopfuura 50 chaiwo nonyaya yokutsvedza konyika mudslide pachirungu. Wakomana pakaita kunyangariwa. Kwai madhaka anenge awanditsabva aita kugarira nhanzva abva andodhirikira zvova zvaita kunyangariwa kutopfutsira vanhu chaiko. Wakomana zvinoita kuhwadza izvi. Tikundoti mweya yawapfa dai yaramba yakazorora murugare. Apawo Kagame ari kureketa kuti inini ndikudaba zvokunyepiwa nevanhu vanobva kunze kuti ndoita sei. Ndakatomirira kuti vanhu vomunyika medu muno ndo wandinyepe kuti ndodini. Kana wati ndichibve ndobva ndabva, kana wati ndirambe ndiripo ndoramba ndiripo, asi tichatsvaka hedu munhu achanditsiwa manje. Rekai tione kuti wachazviita chere manje kana kuti panenge pari bemu. Britain yagoreketayo kutoti taakubva tapfika mugodhi wangu wabatiwa naiwo wokuRwanda. Mugodhi uri panyaya yevanhu vanenge vachinzi vapotere wanga vari kuendesiwa waye. Waipa patoisiwa mari pasaiti inoita mabhiriyoni 10 mapondo chaiwo. Wakomana wabiyedu zvavo wanga wapona. Kunota kukwaramba idi zvakaoma. Rekai tirambe takazviringa. Ipapa mutambo uyu maOlimpiki vanhu vanenge vari kuida bai. Hwendo huno kwai matikiti anosvika zviuru 500 600,000 achindoripo akati nyena. Aribe kana ari kutenga vanhu vachadaba zvokuyatenga. Kuno kusaya kuti woita sei nawo. Rekai tione kuti wachatipawo chere isusu tigone kusvikawo ikweyo zvakanaka. Takadaro mabuja. Rekai tichigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onau.